va mumbudu menyu zviya makapedzera kubata basa takatanga kuona anyema. Haya hapana. Wokubasa maipuwa $30 ne$35. Wo. Kuno zvavananika. Kuno hastereki. Ma3 figure. Hastereki. Asi nhasa ndinongokupa ishoma shoma ngoda ngoona kuti mosvika papi. Ya pakanaka. Saka shoma yamotarisira kuti ndibatisei ngokuratidza kuti oivo mubodhleya simba renyu imari. Taurisa izve. Ndikaona nyangwe 10 wochakanaka. 10. Ungoifila. Akushanda makashanda zvenyu. Zveda tina makashanda tingapedzwa mudhuri wose uyu pakati beam filling kapera pakapinda zvimawindo zvikapera tikapinda zvese zvose vanhu vakaita mabasa akapocheta kutasa mabasa akaitwa pano nevamwe vanhu vachivachinda zvose hamunawo kana dhora ramakambonzi chimwaiwo dhiringi. Papa chokwadi. Imi marikwesta kuti mumbodawo 10. Mumboita nyakanyaka. Mumbovaraipa. Right. Pesi uchivaraipa. Anombokuvaraidzawo. Chimbondiudza vana pesi vaikuitira ichi musati imi ndisati ndati ngavambopuwa pesi ndiye uchaita matransaction asi ndisati ndati pesi nekuti unoteererawo zvandotaura kuti tisazonetsana zvanzi yake. Saka ndofara kuti pesi haana kuita zvinhu zvemusoro wake akaita neseri akandoti oi unozviona kuitira kuti tese tibatsirane muchibasa. Saka waizokuhwiraiwo tsitsi achikutengerai chii mukomana? Navanditengerawo doro vaitenga zvavo. Aitengavo muchitotendavo. Asi maiwa sei muchiwana hama dzenyu dzisiri hama dzamakazvagwa nadzo asi tsva dzekubasa. Tikati mumwe wedu hatingangorega akangotitarira tigati mutengeri. Nayo apo zvakanaka zvikuru zvokunoti tavangofanirwa kungoramba tichingobatana tingoita chinhu chimwe chete zvokunoti pavari ndopandinofanirwa kuti ndiripowo pavari ndinofanirwa kuti ndobe ndiye ndiripowo ipapo. Zvekunzenga zviyava zvakapera. Ina ndambozvitaura sanozvo ndinemere pesi ndakazvitaura kanganiwa kana up to now tarai vanhu chokwadi baba Ruva ndakambokubvunza here kana zuva rimwe kukubvunza baba Ruva makatizira ndambozvibvunza up to now hanza ndatomboda kana kutombozvivhuna nekuti ndonatse kuti ndendadzokera zvesure tichida kuti ndemberi asi muzuva ranhasi momboiguma momboifemedzavo moisa apa baba Ruva ndakaisa apa. Saka ndinongovatenda wangu wana pesi inini kwavanonotandana vapedza basa handitomboindiko vanozviziva. Ndinotongoti inini kana basa rapera kana anenge ada kuita free time yavo hazvinei neni vanongoita zvavanoita. Ndotenda zvakare timu racho rakava neinclusion kana kuti kuincludawo baba Ruva vafambe navo vachitiwo kana vachiita zvavanoitawo vanoita sei vanoita zvavanoita vachifara nema nditi ndipo zvepamakazondobatapo tinotsvuku mukawasei uya padhuze ndakawatoti apa ndakambobvira zvamasese ndichideredzera masese nebhotoro regreen nenhangire ndakabata painditsvuku black label. Morifarira zvekudero black label ndototi doro. Saka ndora muri kuona muzuva ranhasi. Nhasiwo tombonovaraikwa. Tombonovaraikwawo nhasi vose. Tozokufunzai mangwana kuti zvazviri sei. Totaura kuti hapakanaka. Pane pakanakisa. Tombokupai iyoyo 10 mumbofara avo. Chokwadi. Asi panofanira kumbozochaiwa runhare kumba kuti vandotorawo grosari pamagrosa paya. Ipapo chokwadi. Apo ndizvo. Apo musamboti nhema zvenyu. Saka ndondirira mberi here ndofona kune munhu magrosa kuti agondotuma chokoti vana mai vavauye vatore shuga nefulawa nemupunga. Izvo chokwadi. Naizvo ndozotonyanya kutokurudzirwa nemari yechigayo. Nechigayo nechitodiwa. Saka ndichandovatsvaka kuti ndinokwanisa kuona kuti vanobatika here. Ko mabagwe manje anowanikwa kupi penyu paya? Mungohwayeyo pamashopi anowanikwa kupi? Zvakanaka. Handindiri ane chigayo here mufesu uyu? Angangondishaira. Asi tadero ndichandogara zvepasi nemi. Tokuudzai kuti munhu ndamuti aise shuga, aise mupunga, aise fulawa, aise mafuta,
aise mugoma mabagwe agaise mugoma mabagwe wopuwawo iwo kana dola kana $2 kana $5 handiti haya chokwadi ndakambo vamwe pavaimboita yekera ndakamboti aiwa mitombo kumirira itimbona kuti zvodi uye hamuzokwanisi kukasira kugombekwa here asi ndona sekuti hamusati magombekwa gombekwa kana nasi mombondorya rifa gombekwa kana rifa skatapedza izvozvi hani makuseni kuri kutononoka kuvira kanasi muri kutoona muriyo iwe uri kuona muriyo kunotovira zvako hanguva zotokutofamba zo asi muri kuiona kateni kuti iwe teni inotoonekwa zvori kuti yo imbozwa asi mangwana kubasa asagara muzofara muchiziva asagara ungambotofari ungambotozivi mangwana ebasa moti kudiko baba chuvhu neurongo since when since when kutodai chaiko kudai mosvodogodza kwai padziri kumba ndaisuta pa asi pasina anongota anosvita saka maindirevererei nhema uye padhuza maindirevererei nhema uye padhuza sei maindinyepa asi maifungwa ndokurambidzai kusvuta kana kunyarai nehei handina basa nazveno vanhu vanongosvuta fola dzavo asi ndeifunga kuti hamusvuti zve asi mazindakandiripota ndazviramba pakuti mazina babaru vanoratidza kuti munosvuta vanozviona nyaya yotogara tingetaura zaende achindosvuta unosvuta kunogosvodana yekuti bhudhi vedu ava vachi ndakati akambosunga asi ndazona kuti vedu hazvisi feya gaimbovasununguravo iwe sunungura marasta sunungura marasta sunungura marasta ndine chido chekusunungura iwe sunungura marasta marasta sunungura marasta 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 sunungura marasta ndine chido chekusunungura ona sunungura marasta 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 ndine chido chekusunungura ona sunungura marasta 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 sunungura marasta ndine chido chekusunungura ona sunungura mabirida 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 sunungura mabirida ndine chido chekusunungura ona sunungura mabirida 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 sunungura mabirida ndine chido chekusunungura wakufara basa redu kufamba zvakanaka tikuno kumudzi kumashure kwedu kobozona kuti takundovharisa mudhuri wedu paplastaring yedu iyi I think pane tumwe zvinhu zvandangobata 1 or 2 pamusoro pevamwe kuti bata kuti tivakirewo chechi yedu yeroma tivakirewo chechi yedu yechakati tinoziva vanopinda pasi pekuti tinoziva vanopinda pakadai I think ndofunga patakatanga kuti vhidhiyo ine vanhu havana kuzvihwisisa kuti pane vanogona kunge vakaskipa vhidhiyo yekutanga takataura kuti no kuno kwatiri tiri kuno kunonzi private contract yatinayo saka inini personally handisati ndamubhoshe nekuti ndokwanisa kuti ndikamerera vanhu kuti tikuvakira vanhu kereke handisati ndasvika maybe palevhel iroro isi tonyanya kushanda zvedu tiri kupi kukamerera vanhu vaya vanenge vasanganwa netsekwende totiwo maturooms edu ndo kwatinonyanya kunge tichibata tiri saka ipapa pathingi panofanira kunge pari clear saka vanhu vazoti kuda unoda kudi kudada kuti unoda kushara ava orega kushara ava wose achida kuti ava kana kutekera ikokoko ndakupa big disclaimer handisati ndalevhel iroro kuti ndokwanisa kukambenera chechi kuti inge ichisimudzwa nevanhu ndingada kureva nhema ndo zvinhu zvandokwanisa kuti ndingova clarify kuti vanhu vahwisise this conduct inenge iri private saka tichiri ipapo zvakare tochindoti kune avo vaya vanenge vachiti chino uya undimanejeri wokwangu uya uite oversee ndikini project ino uchiuya nemabhirida ako hatizvirambi asi nhau yandirokuramba vachikurudzira vanhu yekuti mukatibata sei izvozvi zvichiri kunogwa nditi
paionewo nguva kuti zvoni tirange kuseri kuti chinzwisisana because zvinhu zvakawanda zvinenge zvifanira kuti zvidhiskasiwe before tasvikawo panzvimbo yemunhu, uyezve kuti tizoavoida maybe maclash masvika panzvimbo. Uye kengo wakandibata kana kuti 2 months ago munhu ukazongoenda ungonyarara handizozivi kuti urongwa hwako hwakamira sei uye handizokwanisi kuramba ndichita sei ndichiteerera kuti haufa. Saka kana muchitibatawo sezvakangoita vekuno nevamwe vatinombosenzana navo kuti ndiri redi, uya kwakati ndiri redi, itouya hazvititoriri nguva tinosvika panzvimbo. But kanawo munhu asati aredi pamwe achiunganidza zvinhu zvake, zvese tinongozvirespecta izvozvo kuti aiwa unganidza hako zvinhu zvako, kana zvikange zvakwana wozongotibata kuti zvinhu zvangu zvakwana chiuyai, because ndowanzokurudzira kuti kana pane munhu anengada kuti atirwe project kwazhinji ndonga nditotaura naumwe ndoti ndokurudzira kuti tingouya tongofa ka1 topedza project toziva kuti apa tapedza. Zviripo ma1 or 2 maybe anogona kuzongodzoka achigaswa here and there, but at the end of the day ndinyanyakurudzira kuti kati katanga kusimudza mudhuri tobva tangoinda nawo, tibva tangosiya tapedza, tibva taziva kuti uku kwapera toenda kumwe zvakare. Ndosaka tizopawo one time yayo kuti kana da kuprepeya da kuforoma zvitinha zvako zvezvidiwa kana zviri 20,000 mofana kuita time yekuti muforomese zvitinha, maybe nzvimbo iyo inenge isina mabricks ane achiwanikwa pedo. Saka ndo zvandati ningoramba ndichibata izvo tichiramba tichiemphasize patinechinda mberi, nekuti hazvisiwo fair kuti muona kuti timu yangu mashure kongo izvo zvitiri 4 handiti 4 plus ini ndiye ndiri pamberi ndichipusha timu yangu iyaya. Ino vanhu 4 ava vobva kumba kwavo tongofambira kuti pangosimudzwa kana kuti 3 rooms ifoundation chete, munhu wobva ati ina handina mari chirowa pasi, kana kuti hatina mabheke esemende apera chirowa pasi. Saka ndosatenda kuti tingoonesana izvokuti panofanira kukonsidiwa ipapapo tisati tasimuka netimu yangu. Yaiteerei ine mari pesi kandiri kutaura unoona manje think ndo mafacts ekuti vamwe vanhu havazotazidivire kuti mumwe anenge achida anhu mabhirita anita basa risingaperi, asi vanhu vachikangana kutarira divi rekuti ko uyo ari kuitirwawo project kudambudi yake neisina kusina omboti mboindai ndaperegwa nembudu iyi handiti zvozoita sekuti sikatobuda pepe tauya nhasi mombonzibombirai mozodzoka after 2 months mozibombirai ndopepe nengonzi vakapedzi basa nekuda kwei ambozviona yai pafesi yapesi tiroma kuti anoona sezvandiri kutaura zvine musoro ikati hazvina musoro. Ine maere vabrother Chuvo ndizvozvo munhu unofanira kunge nesuwo tinofarawo kuti kana chatinenge tabatawo tinofanirawo kuti chatinenge tabatawo chiro chinoperavo. Saka zvakangokoshawo kuti kana varungu vedu vachikwanisa kuunganidza zvinhu zvese panguva imwe chete, kana tongonobatawo tobata kamwe zvinenge zvakakosha izvo. Baba Ruva uyai munzwe tinzwe vachikanga yai mumorese vanhu. Ini inongozazisawo zvataurawo vamwe vanguvo apapawo vapovo zvingobava pamwe chete zvingoperawo pamwe chete, kana vanhu vachienda kumwe vaende kumwe zvimwe zvinhu zvangoperawo ipapo. Hai ndingangokurudziravo vataurawo zvavo naiva vangu kuti hai moda here kuramba muchiita cross country nesu muchitenderera muzimbabwe. Hai auya zvinotoda nandoda chaizvo ndoda amsati mogwadzire akana haya fesi nyanga kuzvimba izvi kana kumuka kuri kushupekera akana tomuka fesi lulu tomuka pakumuka vari kudiko barwa vasi kugombegwa here pakusena anongogwadza asi vanopika ndingofarira kuti hamusati matanga kuchema chema. Saka nhasi ndoda kumbokutestai, nhasi tombo kutestaiwozvo kuridza redhiyo yei nechepedo kuitira kuti redhiyo ikundwe. Nhasi tinombokutestai. Zvakanaka. Moda kutestiwe? Ndoda. Sorry. Mowa sei ndida kukutestai.
ndinobvunzwa imi mohwase kuti mufara kuti makumbobatiswawo chindiudzaiwo imi makapedzera kubata mari huru yamoti makapedzera kubata mari ngoma 35 ndoriva mumbudu menyu izvozviya makapedzera kubata basa takatanga kuona anema haya hapana wokubasa maipuwa $30 ne$35 kuno zvavananika kuno hastereki ma3 figure hastereki asi nhasi ndinongokupai shoma shoma ngoda kuona kuti mosvika papi ya pakanaka saka shoma yamotarisira kuti ndibatisei ngokuratidzai kuti oivo mubodhleya simba rei imari taurisai ndikaona nyangwe 10 chakanaka 10 ungoifila akushanda makashanda zvenyu ezve mona manje kuti chiigaiza hatirambi hedu kuti munhu unoresva ine maire pesi hatirambi kuti munhu unoresva asiwo pane pamwe pekuti munoziva kuti simba mukaka unozazwa nei unonzi chitsumwe simba mukaka chii negasho unozazwa negasho unozazwa nei inodzinira saka mona manje hatizodi kuti baba Ruvawo vazenge vachizonzwa sekuti vamwe pavanenge vachipuwawo paya vachipuwawo bcause inini ndakataurirana nevakomana kuti uku kwababa Ruva ndichange ndichiita sei ndichiona nezvako saka ini ndikati kwete baba Ruva hapana zvakakwanisa kutaura asi at the end of the day I think zuva ranhasi ndomboda kuti chetu akashanda tingapedziwo mudhuri wose uyu pakati kwabhimfiling kapera pakapinda zvimawindo zvikapera tikapinda zvese vanhu vakaita mabasa akagocheta kutasa mabasa akaitwa pano nevamwe vanhu vachivachinda zvose hamunawo kana dhora ramakambonzi chimwaiwo dhiringi imi marikwesta kuti mumbodawo zviteni mumboita nyakanyaka mumbovarairwa uraiti anombokuvaraidzawo chimbondiudzai vana pesi vaikuitira ichii ndisati ndati ngavambopuwa pesi ndiye uchaita matransaction asi ndisati ndati pesi nekuti unoteererawo zvandotaura kuti tisazonetsana hazvanzi yake saka ndofara kuti pesi haana kuita zvinhu zvemusoro wake akatita neseri akandoti oi anozviona kutira kuti tese tibatsirane muchimabasa saka waizokuhwiraiwo tsitsi achikutengerai chii mukomana navanitengeraiwo doro vaitenga aitengavo muchitotendavo asi maiwa sei muchiwana hama dzenyu dzisiri hama dzamakazvagwa nadzo asi tsva dzekubasa sikati mumwe wedu hatingangorega akangotitarirawo tigatimutengeri nayo apo zvakanaka zvikuru zvokunoti ndavangofanirwa ngoramba vachingobatana tingoita chinhu chimwe chete zvokunoti pavari ndopanofanirwa kuti ndiripowo pavari ndinofanirwa kuti ndobe ndiye ndiripowo ipapo zvekunzenga zviyava zvakapera ina ndambozvitaura sanozvonnemere pesi ndakazvitaura kanganiwasi kana up to now tarai vanhu chokwadi baba Ruva ndakambokubvunza here kana zuva rimwe kukubvunza baba Ruva makatizira ndambozvibvunza up to now hanzani ndatomboda kana kutombozvivhuna nekuti ndonase kuti ndendadzokera zvesure tichida kuti ndemberi asi muzuva ranhasi momboiguma momboifemedzavo moisa apa babi baba Ruva ndakaisa apa Kamunaenda magruza machaisere. Saka ndinongovatenda wangu wana pesi inini kwavanonotandana vapedza basa handitomboi ndiko ivanozviziva ndinotongoti inini kana basa rapera kana anenge ada kuita free time yavo hazvinei neni vanongoita zvavanoita ndotenda zvakare timu racho rakava neinclusion kana kuti kuincludawo baba Ruva vafambe navo vachitiwo kana vachiita zvavanoitawo vanoita sei vanoita zvavanoita vachifara nema nditi ndipo zvepamakazondobatapo tinotsvuku mukawasei apa kutorodzuku pandakabata ndakawatoti uya padhuze ndakawatoti apa ndawambobvira zvamasese ndichideredzera masese nebhotoro regreen nenhangire ndakabata paindidzuku black label morifarira zvekudero black label ndototi doro saka ndora muri kuona muzuva ranhasi nhasiwo tombonovaraikwa tombonovaraikwawo nhasi tozokufunzai mangwana kuti zvazviri sei chitotaura kuti hapakanaka
pane pakanakisa tombokupa iyoyo 10 mumbofarapo. Chokwadi Asi panofanira kumbozochaiwa runhare kumba kuti vandotorawo grosari pamagrosa paya. Ipapo chokwadi apo ndizvozvo apo musamboti nhema zvenyu. Saka ndondirira mberi here ndofona kune munhu magrosa kuti agondotuma shoko kuti vana mai vavauye vatore shuga nefurawa nemupunga. Izvozvo chokwadi naizvo ndozotonyanya kutokurudzirwa nemari yechigayo nechigayo inenge ichitodiwa. Saka ndichandovatsvaka kuti ndinokwasaona kuti vanobatika here. Ko mabagwe manje anowanikwa kupi penyu paya? Mungohwayeyo pamashopi anowanikwa kupi? Zvakanaka. Andindiriya nechigayo here mufesi uyu? Angangondishaya. Asi tadero ndichandogara zvepasi nemi. Tokuudzai kuti munhu ndamuti aise shuga, aise mupunga, aise fulawa, aise mafuta, aise mugoma mabagwe, agaise mugoma mabagwe. Wopuwawo ivo kana $1 kana $2 kana $5 handiti? Chokwadi. Ndakambo vamwe pavaimboita yekera ndakamboti waimtombokumirira timbona kuti zvodi uye hamuzokwanisi kukasira kugombekwa here. Asi ndona sekuti hamusati magombekwa. Gombekwa kana. Nasi mombondorya rifa. Gombekwa nakakana. Rifa. Tikatopedza. Izvozvi hani makuseni? Kuri kutononoka kuwira kanasi. Muri kutoona muriyo. Iwe muri kuona muriyo. Kutovira zvako hanguva dzo tikutofamba zo. Asi muri kuiona kateni kuti iwe. Teni inotoonekwa zvori kuti yo. Timboswa madzi. Asi mangwana kubasa. Azvagara. Muzofara muchiziva. Azvagara ungambotofara ungambotozviti mangwana ebasa. Moti kudiko baba Chuvhu neurongwa hwatiri kubatana nyama yedu. Kuti futi vanhu vanoona vaya painternet vasazoti pamwe chero waibatirira chi baba Ruva vanozviona papesi. Mangwana anobva wati chero mwakanyima baba Ruva pay yake. Baba Ruva vane salary yavo. Uyu pesa ari kutotestify yavo. Vanayo asi kuti takairongwa kuti ngatimbomira timbona kuti vanotanga vagakigwa sei. Uyezve kuti zviri kufamba sei asi ndinofanira kuti vakashandawo zvakanaka shwa handina kamuswanda kawabarwa vachikomplain. Saka tinofanira kutobatsirana kuronga navo handimoona. Asi azvireve kuti ndovadhikraisa baba Ruva ava kuti sezvo vachishandawo ngavamboibata mumaoko kudai inema. Nekuti vazoita sekuti havasiwo munhu pane vamwe vanhu hazvizonakidzi. Ivo even vakaenda kwavanoenda nyange vamwana nonoti chimbovapaiwo vambogadzira huro iyi mozviona manje. Handisi kukurudzira munhu kuti ari kuti asi tinetizawo vamwe wedu vamwe vanosvika fola pano vanoparwa havashuti fola. Hakuna munhu unorambidza munhu kuita zvinhu zvake zvaanoda. Saka tirega tigovapawo havana chakanaka nhasi. Nhasi pamagrosa panotambwa. Nhasi makumba anovhunika. Tamba. Havana chakanaka nhasi. Since when? Wait, I should do it. What am I supposed to do? What's that? What? What's that? Since when? I mean, I should have been kutodai chaiko kudai masvodogodza kwai padiri kumba ndaishuta pa asi pasina anongota anoshuta saka maindirevererei nhema uye padhuza maindirevererei nhema uye padhuza sei maindinyepa asi maifungwa ndokurambidzai kushuta kana kunyarai nei handina basa nazvo vanhu vanongosvuta fola dzavo asi ndeifunga kuti hamusvuti zve asi mazindakandipota ndazviramba pakuti mazina baba Ruva vanoratidza kuti munhu unosvuta vanozviona nyaya yotogara tingetaura ende achidosvuta unosvuta konugosvodani chivho chimbotaura iti ko juju waindepi mbokomenda ikazvachitaura zvekuti mukomana ari kupuwa izvo ndoona zvakanaka ini munhu kana akashanda anofana kumbowanawo chaanowanawo chauviri kuitira kuti awarambe ane simba kuti arambe achiinda mberi. Zvinongonakidzawo izvozvo. Hakuna kuti munhu unongoshanda uchingoshanda haumbozivi kuti mari yacho inouya rini. Saka ndoona zvakakosha ini zvamaronga kuti vambobatavo vambonotengawo zvavanoda. Havaibati yose havozve. Yekuti nhasi vambovaregwa kubva musi. Vamwe vaimbobata handiti ine maere pesi kuti vanhu vanga vachibatawo.
kuitira mangwana. Even murungu wangu yofunga pamwe wangu asingapi. Unoona kuti tichitaura sezvo sokuti batanga upuwa nhasi zvasizvo. Asi kuti bhudhi vedu ava vachi ndakati sunga asi ndazona kuti vedu hazvisi fair. Ngaimbovasununguravo. Iwe sunungura marasta, sunungura marasta, sunungura marasta. Ndine chido chekusunungura. Iwe sunungura marasta, marasta sunungura marasta, marasta sunungura marasta. Ndine chido chekusunungura. Ona sunungura marasta. Marasta, ndine chido chekusunungura. Ona sunungura marasta, sunungura marasta, ndine chido chekusunungura. Ona sunungura mabirida, sunungura mabirida, ndine chido chekusunungura. Ona sunungura mabirida, sunungura mabirida, ndine chido chekusunungura. Iri kuchema babesuyo, iri kunonzisa tsitsi, kuchema kwa chikangai, iri kunonzisa urombo, iri kuchema kwa juju, iri kunonzisa tsitsi, iri kuchema kwa chuboi, iri kunonzisa urombo, iri kuchema kwa shema, iri kunonzisa tsitsi, iri shema Chibe wachenji. Famba uinde uko kuna pisi. Moze. Iwe!